uyu Mutsikandwanda anonzi Gona muroyi. Paakatanga kuuya munomu kekutanga takangonzwa kuti ari kuuya parimwe village vachiti vakanga vambonetsana-netsanawo nekurwarirwa ndowakatanga kumbomutora but anga achitorwa abva kuimwe wadi. Saka kubva ipapo akazenga akufamba mavhiriji ari muwadhi muno. Handisi kuti zvikazofamba sei kuti anga achiuya kubudikidza nematsamba eyo yamwe akatozotorwa. Chifi pawakazonotaura nahonorable vachingoyambirawo kuti vanhu ngwarira kuti munogona kubirwa semaitiro amuri kuita. Ivo vakataura vakati ine handisi kumanikidza munhu, asi pakazenge pabuda matsamba iyayo. Anongoti after 4 days 3 days obva adzokera, after 3 days odzoka otoenda parimwe village. Saka sofa pakuya kwake taitonzwa kuti ada kuuya parimwe village rinonzi Mhete. Saka asati auya, paauya nhasi tatomubvunza iwe wauya kuno uri kuenda papi? Angoti mukudei nako kwandiri kuenda, munene kwandiri kuenda. Ndobva atoenda. Zviri kuitika ndozvokuti paanouya anozounganidza vanhu vanozoenda ikoko. Saka ari kuti ane vanhu vanenge abata nekuti vakaromba here, asi chaizvo ozonzi mombe dzinobvira pashanu kuti avabatsire kuti zvinhu izvozvo zvidzoke kwazvakabva. Paanopedza basa rake anenge aunganidza pfuma yakawanda zvakadai. Semenzaniso ndakambonzwa kuti kuwadhi 7 kuchemutukutu kwakabuda dzakawandisa. Dzingasvike mombe ngani? Dzinogona kudarika zvokuma 20. Inini ndakambotaurawo nemumwe munhu akanga atobva kunoshandirwawo achiti akamanikidzwawo kunzi kunazvo. Saka iye aiti akatya kuramba because kumashure kwako nemunhu anga anzi arumwiswa nenyoka here nemuchinda achinzi yanga iri nyoka yemunhu wacho iyeyo. Saka iye ariti handisiri kugutsikana nenyaya yekuti nyoka iyoyo ingava yemunhu. Saka pandakanzwoyo nemushonga wawakatora weraki rawaizora uchienda kubasa, saka mushonga iyoyo ndowapanduka uri kukanganisa vana wako. Saka iye aitoti ndakatotorwa dhonzi, saka handinokwanisa kuzviramba nokuti ndaitya. Isini Sabhuku. Pakutanga ndakawana tsamba yavo nevanhu vaTsikamutanda. Tsamba iyi ndatambira tsamba yanga ichitsanangura kuti tauya pano tiri kuuya muvhiriji menyu, mudaidza mavhiriji enyu madiki, togara pasi. Kana tagara pasi tinoda kuchenesa vana venyu vari munharaunda ino, tavachenesa kudaro ndozvatituma. Isusu hatingoitika tsamba iyi iri yekutanga. Tsamba iyi handikatambira zvakanaka-naka, ndikazotoudzawo masabhuku madiki kuti ndotsamba iyi, vakaiverenga. Kumanheri kwacho kwakuma past 9 ndione kwauya motikari yaMP vabva nekukapfeni, ndokwanga vabva nako, vanzwa kuti kuno kwauya imwe tsamba. Saka ivo vakangouya kwaMP tsamba chete vanga vasina zvakawanda zvokuti Tsikamutanda because vanga vamuona kare kupi kuvhiriji yakapfeni. Saka vatora tsamba ubva vaenda nayo, vakabva vasimukawo kwaTsikamutanda kubva kwakapeni hamene kwakaenda kupi. Ndozonzwa kuti vaku kuna jiva ikoko kwangu une nhamo dzomwana womunin'ina wangu akashaya. Ndonzwa kuti avauya Sabhukuwo ikoko ndobva vavenga tsamba. Ndasvikewo notsamba tisanganei manheru amangwana kuseni vanenge vachitanga shuwa kuna jiva vakabva vatanga Tsikamutanda kushandira vanhu. Inini ndikabva ndauya kuno, ini handina kwanisa kuzodzoka kuna jiva, asi vana vomuno vakaenda. Saka nokudaro vabva kuna jiva manje vakabva vangouya pano straight. Vauya neimwe tsamba, vauya neimwe tsamba yakangofanana kuti tiri kudawo magumbezi, huni, mvura, vasikana vasina kuroorwa, vana vanenge vachibika, zvese izvozvo tuzvidai mimasabhuku mutotigadzirisira izvozvo nohupfu. Shuwa tikaita chimagi, inini chimagi yese masabhuku vari pasi pangu, chimagi tikaendesa uko. Ini ndikatobvisawo magubhezi angu mairi ndikaenda kuvapa. Vakasarudzawo vanhu vasikana vavaida nevamwe chirikadzi dzanga dziripo,
vakanzi rati vashandi tavawana kuseni vanhu vamhanyidzana vanhu inini hameno ndini chete 1 akakwanisa kuti handiendi. Okudzinza kwangu ndokubva ati sei senior sabhuku havana kuya kupinda. Ini ndikati aiwa ndine vana vangu havapa, inini ndiri 1 nomukadzi wangu, kuti ndinoenda kupinda ikukwisi ndinomirawo vana vangu kana vauya ndindoona vana vangu ndopindawo novana vangu. Saka zvaaneta akasvika anongoti nguva ino titoendai muona imba makutomunangidza chidongo. Anoti chidongo kana ashaa chidongo pasabhuku munongobvisa zvinhu zvako zvese mbao otora 1 spare. Uyo akatobvisa spare yamwe mukomana anorara iyi spare torai iyi kitchen torai isa zvese musara muri clean uita mutsetse white inokandiwa upfu hwedu uye wow amene tuma x up right. Wapedza kuita izvozvo mangwana kumanheru na5 anobva auya iye nomota svika right. Inini ndinotanga kuseni na5 dzokuseni ndichipedzana naye basa rangu. Nguva iyoyo kana pane mbudzi padhuze otouraya vasikana vaivo basa vaiva kutoshanda bika nyama pakutojiwa. Saka zvinhu zvavanotenga here kana kuti zvinhu zvamunotongobvisa imini? Zvavanoita 1 mbudzi anoti tipe tozokupa nokuti dzinouya manje ende uchitozviziva munhu kuti dzinouya shuwa. Pakabvisa sabhuku yembudzi kwakauya 8 kuseni handisarudza yaunoda kwamwana vachiuya kuti vabhese vanoti Zimbabwe yese tino masetifiketi akakwana. Tinobvumirwa zvatiri kuita. Iwe kuti uzoti feki ka iwanzwa kuti certificate rinokunda zvese. Ameno kuti kuhurumende certificate ukada unyepa une certificate nomunonyepa. Certificate alakonzeresa kuti mumwe munhu angobvumirwa kuita zvaanoda achingoti ndino certificate. Apedza. Saka zvama certificate ndaikumbirisa zvazvo kuti isisi ku traditional yedu inini ababa vangu aseku vangu right tinotsika yekudai so muno murusambo muno handiti machifu rusambo muno mhondro dzacho muno tupondio twacho muno wemidzimu vanengomirira family chete vanobata svikiro refamily chete handiti right. Vanhu ivavo vanobatsira vanhu vavo vanogara navo. Kozoita tikazoita rombo rakanaka kwakazouya maprofita anopfeka nguo chena havabhadharise chinhu vanongoya pano vokushandira mvura iyi matombo aya handiti basirikana pano zviri kuda kuuya kwauri aiwa dzirira wakadai. Taikumbirisa kuti iwe waendo wawe permanent kushandira isusu pano kuzonowo vamwe vanouya vachita zvokutora pfuma. Ivo vacho vanhu vacho vese because inini pandikaenda kuRushinga kuti ndiende kuona mukomana uyu ndakasiya 10 dzaapo mombe zuva rokutanga. So pavaizobuda manje vanga vakuchema vakumba naimi wei ini ndanzi ninochakati ini handine apa akomana adomira nyati yacho iri kupi titotora icho aiwa akamza pakuenda vanoenda pati pakuzobuda vanobuda vakuchema nokuti inenge yatotohwa mombe kana mbudzi vanotopedzera vakuchema but hapana wokuzochemera nokuti inini sabhuku ndenge ndati amapinda meka ka mapinda meka. Saka vanodzitinha here anobva kupi? Mabhaya anenge aripo mai vachibva vangotenga mombe dzacho achipiwa mari mbudzi vachitenga achipiwa mari dzikasara vanotinha vamene kwavanozoenda vochengetesawo zvazvinoita inini nokucha kunzi nokuti vaiti ukasvika padhuze unozati uri paraini chitopinda paraini handiti. Saka ine ndaigarira kuno kurefu kunoku kugowa kunoku ndichitongonzowo vanhu vachitaura kuti vazhinji vacho vaingonzi uri paraini right pinda naimi kuti uri paraini right. Wapinda mukati vano hupfu vanoshandisa kuti kana vati wewe
takuona unozvinhu vanobva vakuzora-zora vakuzora-zora simudza hembe yako ndachibata ichi zvese zvinongobva kuseri ichi saka vangoti ichi hachipfi kunyuki vanobva vanongoti takena nachikopisa chibva chatenda hachakutopiswa uyu vakomana akutoteerana newe kutora nyati ndiyo mombe ende kutora nyati Tsikamutanda varimo vanouya vanonotorwa nevanhu. Ini ndaita nhamo pamusha pangu tiende kusvikapo muprofita chichi vanonzwa vai kuprofita kwaari kuita kwakanaka. Anobva amuti vakomana hende apa tinonoyamurwawo. Varimo but havaperi nokuti vamwe vacho vanoramba kuenda vanenge vanozvavo. vanaTsikamutanda pari zvinhu izvo vandiri kuona wenini wakamira pachokwadi vanokutaurira chokwadi kuti iwe ndiwe unoti zvakati ndiwe ukuuraya mhuri ndiwe uri kudini ukudini ende haurambi unotomira futi pamberi pohama dzako kuti berekiwe kufa kwese kwamakaita kundini nengi ndini ndakauraya saka nhasi chabviswa chaiuraya ndicho chichi zvobva zvabviswa kureva kuti iyeyo asara apuleni vaakutorowiwawo iyeyo ari pampa kumusha kwavo apamatope apo vakuwara ari kuita zvinogara zvakadaro vanobvuma hawo nokuti kureva kuti mati kudiko zviya unotaurirwa kuti kana ndanyepa ndiudze kuti aiwa apa mandinyepera hapana vototi hama dzangu wendini shuwa ndanga ndichiita zvakati zvarehwa izvi ndini kana zvabviswa ndizvo ndezvangu izvi nofundusirana uchichidzirana kuti vanaTsikamutanda vari kusvika munyika mambo achatosungwa achaita sei kuti kuendosungwa ndeiti ndinadaidza munhu here munhu anoenda kudaidza wega naiwe ndashupika inini zvadai iyo ushoperwa pamba pake vanozonzwawo kurumbira iwoyo manje vanouyawo vega vachimutora koini ndiri papi ko ndikati regai kuita imi muchipera kufa handii ndatonyangadza ndinotongane manje kana uchiroya unorega kunyunyuta sei kana uchiroya ndiwo unoti mambo atimanikidza tazodii ina handinamboti endai munoita zvakati vamuziva ganda wega ndiwo unenge warwara kuti ndakuenda kuti zvakati ini ndiri kumba kwangu ini ndikarwadziwa unoendawo ndega ndoudza kuti maroyi vananengera zvapera saka vanenge vari varoyi vaya vakuru vanosva kuti zvinhu zvedu zvingazodidi ndiwo vanenge vangoti mambo vanoti chii satina zvotoita kuvanhu vadu tikano washupika enda kwaunofamba kuti upore tisunge nyika. Vamwe vanoti vanaTsikamutanda vanouya vachibira vabereki mombe pamwe pacho vanenge vasingatauri chokwadi munozvionawo sei? Inini ndinoti kunyepa nekuti pandakaenda ndakazomboti pamapurisa aya ari pana ndikati nimimika chiendai kumhomho yevanhu mumaruwa mubvunze kuti ndiani ari kumanikidzwa kubhadhara zvinhu kana kuti anoti iwe kuti ndikutaurire iwewe bvisa mari yakati tendererai vakatenderera vakati mambo hatana zvotaurwa basa vari kuti anotitsanangurira kuti makamira zvakadai asi chaunourayisa vanhu ichi kuti ndichibvisika ndipowo kana $5 kana $10 kana chichi iwe wega unotobvisa wega haende kumba kwako kana ukati handidi haudi ndo zvaari kuita hamusi kutorerwa here mombe kana mbudzi kana mari kana nototora ndega nokufara kuti mushe wangu wanaka vanhu hawa chirwere chiye chapera nhasi chachikonzerwa nei izvizvizvi